aivede magetsi zvaangainda naye asi kana kunitadzisa kuita content magetsi kuinda kunitadzisa kuita content naimi kana ndimiwo vasikana kunitadzisa kuita content magetsi kuinda adzoka izvozvi ndosana ndafanirwa kuti magetsi ano kubva zvandakagara muno musana mbosa kuti magetsi anoenda ndotanga kutozvionawo iko zvino gasi kuti magetsi anotoenda munyaya dzevanhu imomo guys munyaya dzevanhu right kurumidzai kufamba guys kurumidzai kufambisa nyaya kurumidzai kufambisa nyaya kurumidzai kufambisa nyaya guys fambisa nyaya kurumidzai kufambisa nyaya mamuka sei guys hallo muri sei yesi magi uri sei ndauya kuzonyepa chiuyai tinyeperane panapa uyai tinyeperane asi matindonyepa chiuyai tinyeperane ndauya nemaaudio tai muchisheya guys muchitega vamwe muchisheya chekutanga ndinoda kukuudzai pano padiaries tinoda vanhu vakaganhira kana usina kuganhira ibva pano tinoda vanhu vakaganhira kana usina kuganhira enda kuchechi uku gurupu rechechi uku pano pano tinoda vanhu vakaganhira vanhu vakafamba neguwa ndo vatoda so guys patodzwa kucheche ndauya needios ndatouya nemunhu futi kwete edio ega kandiinde pachati let me go to the chat ndouya nemunhu mototaura zveaudio chete nemunhu futi wandinayo nemunhu chaiye ndatouya naye munhu murotaura zveuyu chete zvechati zveedio ega ndine munhu nyaya dzavanhu hatibvi tikabva toitei I think ndozvaitika wanzi vanga vakanyora pawebsite pavo nezvoni asina kuzviona vava vakanyora pawebsite pavo kuti magetsi achaenda for 10 minutes indatozonzwa nemurume wangu ndasina kuzviona ndatozwa nemurume wangu but azonge adarika 30 minutes ndozvazvakundiita waruta ndatomboenda pashopu kapa next door kuti ndotaura kuti asi kumwe kwajamba kumwana kuya ndikawanawo pasina ndikati await azodzoka manje auya so guys chekutanga pano toda vanhu vakaganhira naika vanhu vaya vanoti yesi hatina kuganhira please ibvai zvenyu pano padiaries regai ndigare ndatokuudzai ini nokuti ndino kublokai ukaona pakaita munhu anonyora comment yake achitaura kuti munonyepa makazoganhira iwo papeji pedu tinotokubloka nevalaika isusu manje mutemo wepano padiaries we start by blocking valaika nokuti ukalaika uri kubvumirana nokuti takaganhira takaganhira but uri kutiudzire takaganhira tichiziva kuti takaganhira totozviziva takaganhira saka don't have to remind us takaganhira because totozviziva saka anenge atingakuisa like ndiwo tinototanga kutobloka valaika ipapo nevaseka comment iyoyo we block you. Isi hatina basa nemanumbers kaisu hatina kana basa nemanumbers hatina basa nemanumbers tinotokubloka imi matanga kulaika ukaona pakomend yangu inotuka iri papeji pangu hoya wolaika kana kuti wosekerera totanga nevali totosiya atuka ndiwa totosiya totobloka valaika neva ndosaka wakaona chikonzi handisi ndakablokerwa wakablokerwa kulaika ndozvawakablokerwa kulaika ndokwakablokerwa right saka guys ndinyatsotanga ndakavata ndandika kugadzira mbendabuda ndikadzoka kataka nezvivatiri ndakubasa manheru saka ndifa wambovata dzimwe 3-4 hours right saka ini guys makuseni ndamuka ndachitowekwa nanditori ndatoona nyaya iri kutenderera pane munhu atondisira kuinbox nyaya izvi achitenda ndobva inini pandatoiona ndatozvitora kuti aiwa inyaya yakudhara saka ndakuitaura ndangoona mapictures ndikati ndakamboona nyati yasamwe vachiti akarohwa vanhu vanenge vangodzosa zvinhu zvakudhara so ndatozviignora hanimaona tozvizo takaganhira isu
ndobva ndangozvignova kati inenge picture kudhara yadzoswa. Saka ndone futi yauya futike chitumbu nakuditi sisimeli chekai vana nokuti arohwa ndobva ndati ano. Saka inini ndobva ndamhanya kutoisa picture paakarohwa muna kudurban papaya anga akapfeka t-shirt yewhite paakabatwa. Saka pandaona t-shirt iri different ndabva ndanati no ndambofunga kuti AI. Pandandotarisa ndikaona kuti this is not AI. Handimaona. Saka ndakutoti rega ndifone. Handimaona. Ndobva pandanoona aizve audio munhu. Handimaona ndapiwa contact number neaudio yemunhu ari kutsanangura nokuti munhu ndiye akabatsira nyati wacho. Saka ndopandaisa postika kuti aiwa ndine maaudio atenda kuchipa chitungwiza. Ndopauya zvimwe bombo klatiwo mucomment section zvakuti muri kuganhira chii wati. Saka ndozvanachiti ndati ndikuudzei kuti isu takaganhira pano. Isu takatoganhira pano takatoganhirawo. Tiri vanhu vakatoganhira, tiri macontent creators, iri netimu rangu pano tinotodziganhira nyaya dzevanhu idzodzo. Sekuganhira kwamunoitawo dzedu kana dzichinge madziwa munoita kuganhira wani muchiita kuti nyepera dzimwe nyaya dzamunotiudza hatidzizivi kaisu. Dzimwe nyaya dzamunotiudza pamusoro poupenyu hwedu isu hatitodzizivi asi takatongodzibhilivha kuti ndedzechokwadi. Fambai neidzodzo. Saka isusu tikatoganhira chero tikada kutongozvibhilivha chero tikatoona kuti picture irori ndere kudurban tikada kutongoti ndiro original tinotongomhanya nazvo because ndozvatotongoda ipa panguva iyoyo. Ndozvatinenge tichitoda ipapapo panguva iyoyo because internet guys, internet ukaenda kuwadza chikristu chacho ndakatozozviona ini. Ukaenda kuwadza chikristu vanotokudhairira vanhu. Makambozvionawo? Aiwa yanga isiri content. Ukaenda kuwadza chikristu chinoti rega nditoenda kunovherifya zvinhu ndiye nazvo unotengira zvinhu zvaka nezvino ndakatombotuka asi vanhu kana muchinge matuka munhu mazoona chokwadika munofanirwa kudzidzira kuenda back kumunhu kuti takakanganisa. Zvino hamuzodaro munonyarara. Nezvino ndauya papa ndataura kuti anyway mabhodhisi ya-state funeral. Mabhodhisi ari kutakurwa ari kuenda kuzororo chichichichi vatanga. Mafamilies anga inini pandakatoita ndingikenda ndatoudzwa kuti chichi-announceai kuvanhu. Ndikatomubvunza kuti koma vanhu svika mafamily tatofonera mafamilies. Saka ndamuzati pakufonera mafamilies unogona kufona imwe foni enda kuvoicemail. Kana kuti vanhu vanenge vari busy ameno. Saka kuda ndo one of the families kuti kwakafonegwa umwe anenge akanyoreswa pasandics andichazivi zvakafamba sei. Vagoto kutoka kanharo kusunga kudai. Hakuna ndezvekunyepa. Ndichati nai vedu muri kuita content. Muri kuda guys zvizoita content. Ungaita content pa accident yatsakatika kudaro. Apa andatoziva nezuro chokuti ndikuannounce ikai. Nditori nemumwe mudhiaries wangu mudhiaries wokutodaro hard diary akashakirwa nemunin'a wake nemurume nemwana atozondifonda chiudzana ndato zvakutobuda nekugrupu sari kugrupu reJoburg zvakutobuda nekugrupu reJoburg nemadhimi ndikati imi ishuwa resi ndinomerera comment section awayu. Handimaona. So haungamboiti zera rangu rino ndigotobaya vhidhiyo yokutaura kuti zvinhu zvakadaro pari kuchema kuti ndambonyanya kuita desperate necontent zvakaita sei. Indogona nguya ndobaya kaini live lisina content ndongoti ngataure nyaya yaka tikatoita content. Handiperegwi necontent yasikana dei muchizati panapa ndo panobikwa content. Dei ndichitorigara ndichitoshingirira izvozvi pano chikuita titori kumberi content haiperi pano handina nguva chete. Content mungaipedza pano padiarism. Content yepano munoipedza. Inotopera munhu abiwa. Yabiwa content kwete kuti isina kupera. Saka haiperi content pano because tikangoda kuya pano tikangoti haiti motara dzekumasitiri takuita content. Tikangoti haiti motara dzemujolo ta content. Haiti motara dzemudzimba dzaka haiperi content pano. Saka hatizoiti content nepafiwa. Kana ndikaisa video ndichiita serious sezvandakaita nezuro paya. You have to know kuti kana musati maudzwa imimi mapane zvakaitika makashayikwa makadi yes kani Esther chivi but vamwe vese vanga vatoudzwa. Handiti munoona. So nhasi ndipo pazoti tazovingwa vauya kumba vatibata ichokwadi kasine zviro vavasora muchindibvuraudza kufemba kwenyu ikoko kuCape Town ikoko. Apa nakutuka hangu ndakangoona kuti uri kuchema iwe musikana weCape Town mukadzi weCape Town iwe ndakangokuona kuti uri kuchemawo sezvochizoshekirwa namai vako ipapo. I hate to respect kakusiya kochitaura zvawaitaura. Handowana ndangoti I'll come insensitive ndikupindure asi iro simba rekuti nda pasocial media amai vashayika uchita zvese zvazvo unoriwanepi na imi ini ndakashaya kuti ndoita sei anyway pakashayika mai vamwe simba munoriwanepi rekutosora uchitedzana navanhu uchitukana navanhu kuti wana simba rekutopa MJ kuenda kuna MJ Ghost kunomupa nyaya kuinbox kuti kwaita ndiye akatanga kulikisa video yaye yemubhasi ndiye zvakatanga kutaura kuti pabhasi padai kutora zvezvaitika pana mai vakachipa Ghost.
unotozvishaya kuti ha vanhu takasiyana shuwa. Simba iroro unoriwanepi? Wafigwa namai woona kudzoka kusocial media kogwa nevanhu chiti vanhu unoriwanepi simba iroro? But anyway, ndakangoti munhu ari kuchema simba racho raunaro pamunhu ari kuchema zvakandishamisa ini. Asi ndakakurespecta kuti rega ndingosiya, you know, we grieve differently. Ndobva ndangosiya nokuti pamwe ini ndaitawo weakest munhu ari padhuze, saka regachi angopedza shungu dzake. But I was just saying the truth. Zvandaingotaura, president vakazobudisa havo statement, but ndandatokuudzai, ndandatoudziwa. Zvino zvatobva kumusoro ikoko. Ndandatonzi chiisai, ndikatoisa namba yangu guys papa kuti kana muri kuda kunzwisa zvizere, kana muchiti ndiri kufungwa ndiri kuita content, chindifonerai. Hescan Samkelis, chindifonerai panhamba dzangu idzi, ndikuconnectei neembassy, muzvinzwire. Ndakutowila kuti ndivaconnect, vangauye, vaingoda kuita zvepafacebook chete. Hanomaona, ndozvavaida. Ini ndinotoshanda neguys nevamwe vanhu muko kumusoroko. Ndinenge ndatonzi chitodini, ndatonzi chiisa inonzi information kuvanhu zvadai. Hanomaona, right. Saka izvozvi, right. Izvozvi, regai munzwe audio, regai tiende kuma-audio, tisabata munhu uyu zvizere. Ndiye munhu akabatsira Nyati. Pana ndichitotaura ipo paya, vanhu muri kutaurawo henyu, mamuchitaura right, heyo audio kuvanhu. Mira ndinyatsoisa volume, ndinyatsokuisisa. Kana ndokoneta paspika, nyaya dzavanhu. Utwai, pano ndipo vanhu vakaganira guys. Kana usina kuganira ibva pano. Pano ndipo vanhu vakaganira. Right, hade ku-audio. Makadi zvenyu. Okay, handisi kudhuze naye izvezvi. Nezuro akatouya pataiva. Akatosvika akati nani ndibatsirewo ndabatwa ngunzi. Haanga akazvimba musoro uyu, nzeve idzi paiko zvese gotsi rese rakarohwa. Ndokubva aitobuda ropa mukanwa nomumhino. Akangosvika ngondibatsirewo vanhu vaMwari. Taitova vatatu inini namaitaro vanhu vamwe hanzvadzi shumba. Saka manje akabva time yakangotaura izvozvo tikati iwe ndiwani wabvepi boss face yacho. Inini kana face yacho kuti nditi ndinyati uyo yanga isingachaonekwi kuti ndiani. Ndokubva ndobva nditi ndonzi kwa Nyati. Tikati Nyati zvikanzi tsvagai paFacebook, ndiniwe anotrenda paFacebook. Tikati kuti mira tiutore picture, ndobva ndatotora pic. Ndobva ndaenda kuFacebook, ndobva ndanyora kuti Nyati, ndobva atobuda. Saka picture yake vanga vakada kufanana. Saka chakazotonesa kuti aiwa ndiye chidhindo chiri pahuma yake apa. Ndochakabva ndati chidhindo izveshuwa chiri pahuma ichi ndo chiri papicture iyi. Ndokubva ndachitanga kungopostawo, ndakazoposta paFacebook. Then hapana kana munhu aikwanisa mubatsirawo kana chii. Saka chatakakwanisa kuita kutsvaga nhamba dzeambulance. Ndobva yauya ambulance pakanzi parodiwa $20. Saka nevanhu vaivapo madha vakatozofonera murume wavo ndobva auya. Saka takangoita mudeme ma55 ane dhora ane pondo kuti mari yeambulance ikwane. Saka vakamutakura vakamuendesa kuchitungisa hospital. Vakati tiri kumuendesa kuchitungisa hospital, kana muchida kumutsvaga munouya kuemergency.